Kwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Inotipa isu gwara reupenyu ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa. Kwazoi makadi mhuri yeZimbabwe. Aiwa, ndofunga mukangonzwa kasonga kakamanzwa kuti kari kurira munotongoziva kuti zvinamira mushe. Ndofunga vakawanda vanogara chiti kasonga kanobhuwa, asi munofanira kungoziva kuti kana iko kasonga kakarira hazvinambomira mushe. Zita rangu ndinonzi Thando Class, ndiri muera soko. Nhasi ndiri kufamba nemunin'inaka wamainini. Uchini? Ngiyafila njani. Sawenani mhuri yeZimbabwe, elamibizo unondumiso wako Mathe. Sesifikile lapha eWaterfalls sizolinika ezinye indaba elizilindele. Siyakwazi vele belizilindele, lalelanini lizwe ukuthi siliphatheleni namuhla. Aiwa, ndofunga mangozvinzwira nhasi kuti tiri kuWaterfalls kuside remusasa apo kune nyaya isina kumira mushe. Ndinoziva kuti vakawanda majaira tichiita nyaya dzinonakidza, dzimwe dzinosekesa, dzimwe dzinosuyisa nedzimwe dzinotobata kuti wosha kuti chii chiri kuitika. Asi nhasi nyaya yatinayo inyaya yamai vavakidzani tu vane kakunetsana kavakaita, then vachibva vazotanga kurwa kusvika mumwe mudzimai anga ane pamuviri arohwa achibva akanganisika, shupa yake hanzi yakaputika, uyezve kupolisi hanzi vakaenda asi hapana kana action yati yaitwa. Saka ndozvatauya kuti nhasi tinyatsonzwisisa kuti chii chakaitika, zvakamira sei, polisi yakaita sei, vanhu vari munharaunda vakaita sei, uyezve munhu akamuroverei, chii chakaitika. Sesifikile lapha sifuna ukuzokuzwa ukuthi udaba lolo size ngalo ngolwani, ukuthi umuntu mayezashaya umuntu ozithweleyo uyabemshayelana umuntu ozithweleyo. Sifuna ukuzwisisa ukuthi udlame lolo sifika ngalo lapha ngolwani, ngoba haya kuzwisiseka ungeke ushaya umuntu ozithweleyo. Uyavumelana lakho soko? Mina mvumi, kodwa ngikwazi ukuthi umuntu lo kasoshera. Abawoshera ngoba ochera vele kafunga uchinda. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, regai timbopa vanhu vangu varipo vari panzvimbo vari kuziva nyaya yacho kuti chii chakaitika. Vatitsanangurire mamiriro azvikaita. Makadi mhuri yeZimbabwe, indoitawo manager otogara kuno kuWaterfalls. Ndiko kwakadai kuitika mhirishonga nevavakidzani. Ini ndandichibvawo kwandaibva kumba kweshamwari yangu kwaMairuva. Saka tati chitodara ndatobva notsvagawo mavheji. Ndobva ndatosvikawo pai, saka shamwari yangu yakabva yashedzwa zvikanzi Mairuva auya pano. Ndobva tatotina ndikati kuti ndichisara shamwari yangu yashedzwa, regai tingoendawo sezvo pakaungana vanhu. Tobva tatosvikawo pai vachibvunzana makuhwa avo, zvisinei vakabva vatadza kupindurana zvakanaka. Muvakidzani maidhirana vakabva vaenda pana mainini uye mukadzi anga akazvitakura. Ndobva vasvika zvikabva pamba ma1 zvikanzi mbama yandakupai ndakupira kuti mangwana uzive chii zvekutaura maererano nemakuhwa chii awakaita. Ndobva vatoita sekunge vafamba, vakuda kunobuda payadhi yamainini pavakamurovera paipai. Ndobva vachonyiwa ziso nemurora wamainini, tete wamainini vaivai. Zvikanzi dzokera chii unomurova, unonyatsomurova. Maidhirani ndobva vadzokera futi, ndopa vakasvika bva vabata chimainini, ndobva vavarova, vakatanga varova zvifaiti. Ndobva ndatoti imi zvamuri kuita izvi hazvinaonaka, nekuti chii uyu mukadzi achi akazvitakura tese mone chimiro chavari. Ndobva ndatopinda pakati pai, ndobva ndavabata kudai, ndobva ndatorova chifaiti mumusoro, ndobva ndatombotiza pakati. Saka panguva yandakatiza pakati pai maidhirani ndopanguva yavakabata mainini munomu, ndobva vavarwa mavhiri kudai so. Mainini ndobva vadonha chii nemusana pasi, ndobva vatotsikirira. Saka shamwari yangu iyeye pavakatsikirira shamwari ndopa yakabva yauya ichibata maidhirani makumbo, ndobva vavadhonza kudai indichitakanura kumusoro. Ndobva varumwa panapa, ndobva varova ichi, vakarova nebviri padumbu kuvabata kudai kuvadai so. Mainini ndobva vangoti wandirova chii dumbu, wandikwadza dumbu. Ndobva vatoti next time ndokuti uzive kuti makuhwa ayaitwe. Okay, saka imimi pamakuhwa akaitika mukuziva kuti chii chakataurika, zvanga zviri zvechokwadi here kuti pane makuhwa akaitwa?
ini hangu semaonera hangu mabvunzira andakaita ndichiti ko chazopa kuti musvike pakudai sochi makuwa acho hayo matauriro akaita anga asina musoro nekuti mainini vakangoti maibhezi mumwe muvakidzani ndiye akasvika achiti nai mainini pandabuda handina kupera here mainini anza kubva pindura achiti mapera pavakangoti mapera chete maibhezi ayo ndobva vaenda kupi kuna maidhirani vachichema musodziri mumatama zvikanzi hama yangu nechokwadi herewe kuti ungasari uchindipedza panapa zvanzi ndakupedza ai manzwa nani zvikanzi ndanzwa namainini maidhirani ayo ndopavakasimuka nehasha ndokunorova mainini. Ko ivo zvavanoti vanobuda nguva dzese vachibvunza kuti ndapera o vanombonyeyiwa here chichakaita kuti vadzoka vachibvunza kuti handina kupera here iye ari munhu anogara nemi mazuva ese? Vanhu vacho ikoko ese muonero watinoita magarisirano atinoita isu tiri wekunoku ivo vari divi reuku but ina wekuti vanhu vanogara vachingobvunzana makuwa nguva zhinji saka nyaya yakaroesa maininika handiione sechokwadi inyaya yekunyepa nekuti tete futi vanga vakatoti rovai ini ndichitobata tete wanga choti maina achimusabate munhu wani siyai vanhu vapedzerane ndikati aiyo munogoti vapedzerane sei nemunhu ane nhumbu dai anga asina nhumbu ndasingambowabati ndaitoti arega vaedzane chimasimba but ndiri kutobata nyaya yekuti chiuya akazvitakura anokuvara ndokuzosvika kukwara kwakaita mudzimaiyo. Okay, saka mimi pamakarohwa chibhagera hamuna kuda kudzorera here? Aiwa pfungwa idzodzo muri Zimbabwe ndandisina ndandiri pakuda kurandutsirawo munhu anga akazvitakura samainina ndova ndaitotyira. Alright, saka sofa nyaya pane zvakaitwa here kuripotwa? Tinoziva kuti kurova munhu ane nhumbu zvinhu zvisingaite ende zvinhu zvisingatenderwi. Pane here pakamboripotwa here? Ivo sekutaura kwavakaita vakati musi wazvakaitika musi wa21 uri manje vakabva vaenda kupolisi pedu pautafosa kumanheru kumatini vakabva vanzi chiendai kupi kuchipatara bvapuwa police report ndobva vasvika kuchipatara zvikanzi tikuda scan ndokuti titange kuona kuti munhu akakuvara torapa sei. Vauya kunoku ndofunga mazuva ese avanga vakagara tichitoenda kuti tinobvunza kuti ko mukuronga sei zvikanzi tiri kutsvaga mari chero kuti vauyawo vakwereto isu vavakidzani kuti hatina pekutangira tibatsire tiendese munhu kuchipatara nekukasika papasina nezuro nezuro ndopavakazoti mari yazowanika vatoona futi kuti mainini vai vatanga futi chikubudisa mvura iye vachiti vakangonwa neuku mvura yebva yabuda neuku kugara vasisagone vakugara nesaidi vachitoti ndikarara kudai so ndikunzwa mwana ari kungofamba unoti uku ndikadai uku ari kungotevera saidi ndopa vakanyatsoona kuti nyaya ika inenge yaipa munhu ari kurwara ndopa vakazoenda kusikani kumbari nezuro ndobva vazodzoka nemari dzavo tsanzi vakazoenda kugomo here saka mutauriro waita mainini vacho vachiti kusikani kwandakaenda hanzi vakanzi shupa yenyu ndo yakapwanyika uye chibereko chakatsakatika chakapwanyika saka hanzi choda kusonwa mastichi saka apa tazoenda ikoko emakusenti tichiti tinzwa kuti pavaida kusonwa mastichi pacho vazoita sei kuti munhu abatsirike sezvo munhu achiri kurwadziwa ndopa vatanzi nini nyaya yangu mukunimhanyira kumberi mirai tiite chizvinhu zvekutaurirana tazotobuda kumba kwacho tatodzingwa nemurume wemuvakidzani uyu akarohwa mukadzi murume wemukadzi akarohwa. Saka vanga vachiti toda kutaurirana ndevapi? Murume wamainini nemuvakidzani uyu murume wacho ndovanga vachiti musati mhanyirire nekuti tikaenda kupolisi nyaya ikaenda munhu akavharirwa isusu taita loss hatiwane chimari. Saka zvikureva kuti ivo nyakukuvadzwa ndovasiri kuda kuti nyaya iende kupolisi kuti vabatsirike nenyaya kuti vauda mari ndizvo? Aiyo mukadzi nyakukuvadzwa chaiye ari kutochema kuti ndibatsirei zvokuti kuuya kwamatoita atofara utoti ndabatsirika uyu mwana mudiki ari kudzvanyirirwa asi murume wake manje ari kutyika kuti uyu yakarohwa munhu uyu ishamwari neshamwari nani natete ava saka asoda kuti shamwari yake inonyure mukati. Kwazivai mhuri yeZimbabwe ini ndinogara kuWaterfalls kurutiti kumusasa ndinonzi my privilege. Tine nyaya iri kunetsa kunoku yekuti tine mwana akarohwa no21 years nemuneighbor wake. Mwana uyu akauya pamba pangu kuti nyaya iyi tizoisimudzira kusvika titsvage vatinavo nhasi. Mwana uyu akauya achindinokera kuma7 akanti ndibatsirei ndikati ko waita sei ndobva anga akabata hembe yake panapa pakati apa ndobva ndamuti ko waita sei zvikanzi achichema zvikanzi ndarohwa nemaidhirani ma7 dzenguvai ma7 dzemanheru ndobva ndati manje inini handichakwanisa kubatsira ndotobva newe pano ndotodzokera newe kumba kwako kuno murume wako nekuti handikwanisa kuti ndikubate dumbu rako iwo wakwadziwa zvakadai nokuti kuratidza kuti mvura yokubuditsa pamwe ishupa yapwanyika
Ndakasumuka nemwana uyu ndobva ndaenda naye kumba kuno murume wake. Ndasvika kuno murume wake ndakabva ndati bamunini muri kuzviona here zvaitwa mwana mudzimai wenyu. Bamunini ndakasangana nawo achitobuda mumba, bva tadzokera mumba, bva tagara pasi. Mwana akangomira mvura ichierera. Ndobva ndati manje inini ndavadzosa amai nini handikwanise kuvabatsira. Maita sei nona uyo mwana uyu sokunge akwara kudai semwana akazvitakura nokurohwa kwaaitwa. Iyo ndobva vati bamunini hapana action yandatora. Vandati bamunini tichisumukai tiende kuno munhu arova mwana tigone kuenzanisana, tigone kuti mwana angarapikise sei kuti zvaari kuita izvi mvura iri kubuda iri ari kutokanganisika. Ndakasumuka nabamunini vo ipapo, bamunini murume womukadzi yeye nabamunini munin'ina womurume yeye, kozoita inini nevamwe wandanga ndinavo vanonzi amai Tema, ngoti havo havapo namai nini vai. Vatasvika vomva tanokera, vanga vatorara vata vanokera, bva buda murume wacho. Abuda murume uyu ndobva ndati mai baba Dhirani vakataurwa nabamunini zvakanzi mai nini ava kurohwa kwavaiti vavakuwadziwa. Ini ndandikangomira zvikanzi nababa Dhirani ini handira kuziva zvazosara zvichiitika because ndanga ndisipo. Ndopakabuda mudzimai wacho akasungira zambia munomu asina kupfeka. Ndobva auya pamberi pangu ndobva ati mimi mai privilege hapana chamunoziva. Ende pandaita pandarovana nomwana uyu mamusipo ini ndotoona mimba ine 3 months. Ndakati aiwa mimba hongu unayo ine 3 months asika wakanganisa mumwe wako ano mimba ine 6 months ona mvura yari kuburitsa. Gona yoti tibatsirane mwana waenda kuchipatara zvikanzi mimi tobva ipanapa because mimi amanga musipo paitika nyaya yachona iye atondirovawo. Vandati aiwa iye akurova yasana kukukuvadzai. Ndozuva ranhasi ramaona tatsvaga vanhu kuti hakuna chiri kufamba pamwana uyu izvozvi nhasi adzoswa futi pawaterfalls papolisi kunzi anodiwa na5 mwana uyu ari kurwadziwa. Saka tiri kuedza kuti mutibatsire mhuri yeZimbabwe. Zuva ranhasi tamuka zvakare chinoona mwana uyu. Ini ndandada kutorohwa nomurume wacho womukadzi akarova futi mwana uyu kuti imimi mai privi muri kupindira sei nyaya iyi. Ini ndichiedza kuti vasataurirane, ivo vanga vati vada kutaurirana nomwana uyu vabhadharwe. Ini ndikati hazvikwanisike kuti mubhadharwe, endesai nyaya kwayakatanga kupi kupolisi. Saka vabva vasvika pakuda kutondirova baba ava vanditeera zvokuti vachindishaudha, vandishaudha zvokuti mhuri yeZimbabwe vandituka vakati vanoda kuzondiona zvokundiita ndisapindire panyaya. Asi kupindira kwangu panyaya inhau yoti nyaya yemwana uyu hapana chandiri kuona chiri kumbofamba. Mwana ari kutambura. Izvo zvakanzi nadhokota anofanira kunosonwa chibereko chake, hachakwanisa kusununguka mwana. Nonha kuti chibereko chake chakakanganisika, saka chakuda kunosonwa ozoitwa op kana mwana wake madhezi akwana. Saka kukumbira kwatiri kuita kutsvaga vatinavo nhasi ava kuti mhuri yeZimbabwe tibatsirei kuti amai ava vaongororwe nehurumende kuti tingafambise sei zvavakaitira mwana uyu. Kubhadharwa chinokosha upenyu hwomunhu. Ndopandaperera panapa. Alright, vamunavo nhasi vapi? Drewmas vatinavo pano zuva ranhasi. Ngoti ndo vatinavo vatakatsvaga unoburikidze nokuvaona vachiita zvirongwa izvi. Tinavo mavhidhiyo avanayo akamhenda kwaMusami nekunonzi kuchiko kunonzi kuchiko kumatepa kwakatsva dzimba uku. Saka takavatsvagira nhau iyi kuti vatibatsire pamwana uyu kutambura kuri kuitawo mwana uyu nokuti ivo vari kutaura kuti vakabhadharwa kureva kuti nyaya iyi hakuna kwaichaenda. Purazi mwana tete vomurume vaimurova zvakare mwana uyu vachimupfapfaidza vese pamwe chete. Saka tete vari kuti takataura mashoko vomhanya kushamwari yavo yakarova mwana uyu votaura vodzoka futi kwatiri vachihwisana kuti ivo vari kuti mwana uyu hafanirwi kuti aite sei aende kupolisi. Asi mwana uyu mwana mudiki. Apa saka mukureva kuti tete ndotete vemwana arohwa vari kutosapota kurohwa kwaita. Tete hanzvadzi yemurume iri kutosapota kurohwa kwakaitwa muroora. Musi wakarohwa muroora inda handisipo hangu asi vanzi vanga vakatomira. Alright, ivo tete vakarorwa. Tete vakarorwa nomurume wavo tinogara kumiruku. Vanogara kumiruku asi vanoyambuka vachiuya uku unogara mwana apa. Vabereki vomwana hapana kana ari kuziva nyaya iyi inyaya yavo vega. Alright, asi vabereki vemwana varipo zvavo? Vanonzi vari kuSouth Africa. Alright. Saka rubatsiro chairo rwamuri kuda kumhuri yeZimbabwe nderupi? Rubatsiro rwedu ruri pakuti mwana anofanira kunorapiswa
uyu unosonawo chibereko chake kuti azobatawo mwana wake. Amai vakarovawo mwana uyu rubatsiro rwedu ngavabatsirike kuti vamboendawo kuonekwa kuti vangadisciplinwe kusvika papi nemiwo Drewmas. Hamene kuti muchatiitirawo sei takushedzai kuti mimi mutipfapfaidzire nyaya iyi. Saka muda kuti rovesa isusu manje. Aiwa mimi madzimai ese kutya munhu wani makuri. Isusu takacha kuchikora mutemo, isinoziva kuti munhu anorangwa nemutemo, saka takacha kuti takada kurovana navo hazviiti, ngavaende kumutemo, saka mutemo ndowatatarisira kuti utibatsire. Aiwa tinotenda. Makadi mhuri yeZimbabwe. Ini ndinoitwa Mai Mona Lisa. Tinogara kuretreat kuWaterfalls kumusasa. Kune nyaya yakaitikawo, vamwe mai vanga vaine mimba vakarohwa next door wavo. Inini nyaya ndakati yakuzongonzwa, asi chandakasvikira ndakasvikira nonzi Mai Dylan vari kumuprofita vachipiwa nhombo. Ndikasvika ndikaudza ndikati nhombo dzenyu hadzishandi. Isusu chatiri kungoda turangoti mwana uyu abatsirike. Chandakakwanisa kuudza Mai Dylan ndechekuti kugona ngozi kuiripa. Uyu mwana asina chibereko, hapasina marriage. Hakuna murume anogara nemukadzi asina chibereko. Kunzi mukadzi anemba anenge ane chibereko achibara vana. Saka ndakatomudza kuti zvemuteure zvazvishandi. Nawo iripo enda unogara pasi nemunhu wakatadzira naye. Mobva maripirana. Saka isusu chatiri kutongokumbira kuti uyu akarova ane mimba uyu ambonovharirwa. Atombogara kana makore 2-3 ariko nekuti aparadza marriage yemunhu. Saka ndo chichemo chatinacho kuti dai makwanisa matibatsirawo. Uyu mukadzi ari kuti akamwa mvura kunditsanangurira kwakaita. Ari kuti akamwa mvura iri kubuda nekusasi. Zvinoreva kuti shupa yakaputika. Iyo shupa iriyo inochengeta mwana mudumbu. Apa mimba ine 6 months. Apa chibereko chatsemuka. Iye ari kuti akaenda kuskani. Ari kuti mwana ari kunzi ari naniwo. Saka zive kuti vanoshanda naniwo hapana chipenyu chinobuda. Saka tatongokumbira kuti avanoyuza ava mai vanoyuza ava ngavanovharirwa please. Tapota ngavaende mujeri. Navatete vakanga varipo vachikushidzira. Vatete vakatotaura zvavanonzwa kuda zvokuti zvimwe zvacho titozvitaura zvimwe zvacho zvinototsverudza. Saka isengokumbira kuti munhu anonzi Mai Dylan nyaya yakaitika vakadzi vanga vari 4. Saka vese vakaenda kujerika vachazoona mangwana kuti zvinhu zvakashata. Munhu womukadzi ngadzize kurwadziwa mwoyo wake nekuti anoberekawo. Saka mai ava nyakurova vanoita nezvei munhu akaita sei ndimi munogara mese? Ini mai ava vanoita zvekungogarawo pamba pavo zvinongoitawo mai mutema zvino asi anoenda kumasowe enyedzi nomwe. Vanotozviti mupostori akakwana. Saka ipapo ndo pandiri kubvunza kuti ndanzwa kuti hanzi vakasvika vachiti ndapedzwa here. Kona munhu achibvunza mubvunzo wakadaro zvinoreva kuti pamwe pane zvaanoita uyezve kamubvunziro kanogona kuratidza kuti munhu anozvitemba munhu anozviita. Kuzvitemba kwavanoita ndekekuti mukunamata umu vaprofita vedu vanotinyepera kuti une mudzimu une ngirozi yaSamson une ngirozi yaErija. Saka zvino kana wasangana neprofita akaita sendika kunyepera wakufamba ukazvitutumadza kuti ndina Samson ndo nawo iri pavari vari kuti vana Samson. Saka kunza kuti imimi munobatsira here? Inini handibatsiri. Nditoriwo mupostori. Saka munopinda mese? Tonamata tese. Right, saka maprofita anenge achiti uyu ndiSamson o Goliati ndeve kuchechi kwenyu? Ndeve kuchechi vanenge vachidaro. Saka inini semunhu anonamata ndasingatarisiri kuti angaite zvinhu zvakadaro. Angadai achidzidza kurwadziwa mwoyo nekuti mukadzi anotoendawo kuleba. Ndakamuudza ndikati iwewe dai wakanga wakati makuwa mataura enangu handimafariri. Plus ukanyewa una chaunobva wakabveswa wakanyewa hapana chaakabva. Saka simba rake raakada kuradza raSamson kuri wa munhu ndo simba rataura kuti rishandwa achienda kupolisi. Saka ivo kuchechi pavakanzi vana simba raSamson zvakanzi vane mudzimu chii? Hatizozivi iye nemaprofita ake kuti vanenge vachiudzana kudini. Saka ipo akangonzi Samson iye akanzwa simba kupinda munyama akafunga kuti Samson ndiye agara. Tichida kuti ukanzi neraGoriati unotofanira kuti azi giant. Unenge watofanira kuti azi giant asi tozwa kuti Goriati akasorwa naDhavhidhi nenyaya yekuti ugiant hwakeho. Saka isu taitongokumbira kutoti mai ava kava dai vambonovharirwa kana kwe3 months chaidzo. Nekuti zvinhu zvakatibata uyu mukadzi ari kuti ndiri kuti ndikarara mwana ari kuenda one side. Akarara mwana ari kuenda one side. Apa mukatarisa mwana mudiki 21 years. Alright, saka sofa kupolisi zvakanzi chii? Isusu sanokuWaterfalls totozwa kuti polisi yepaWaterfalls inoda mari. Kana usori na bag hauna chako. Vanoda mari mapolisi yepaWaterfalls. Vanenge vachingotsika nyaya.
plus nini titori nechichemo kuti maprofita ari kuvapa vanhu muteuro yekuvhara nyaya dzakadai. Kana vachipfugama kuna Mwari ngavabvunze denga nhamba dzekudenga kuti dzakamira sei, pane kuti vaswere vachipa munhu nhombo dzekuti atsikire tsike nyaya yakadai. Nyaya yakadai ifanira kutsikwa tsikwa. Aiwa, ichokwadi. Saka ivo vakarowa vanoendawo kuchechi here? Vakarowa enda totonamata nawo. Munonamata mese? Saka zvakaoma. Nhasi dai titoriko kuchechi kuFriday nhasi. Hainga pane nyaya. Saka vekuchechi vakuzviziva kuti hamuna kuenda kuchechi nekuda kwenyaya yakadai? Vekuchechi handifungi kuti vanotozviziva. Vanenge vangoti havana madzimai, vanenge vangorovha nenhau yemvura, vasingazivi kuti kutofambira nyaya dzacho dzigadzirisike, uimbe yake ikwanise kumira. Aiti Nyakurova ane makore mangani? Munhu mukuru here? Munhu akakura sei? Nyakurova asi munhu mukuru, munhu ane bhodhi, asi anofanira kunge ari mwana mudiki, ma19 mwa 2000. Saka vese vangori masame age vanhu? Masame age. Chazvinza ndechekuti ini ndindarwa nemi, saka muzoti katoita fight ndogona kutokurovai. Okay, saka imi maonera mukuita nyaya iyi vanhu ava vari tu vane grudge here? Chii chakaita kuti zvinyanyoitika? Because kana vari masame age vachigara vese vachipinda chechi vese, chii chakazoita kuti vasvike pakudaro? Inini ndisingazozivi kuti magiraji anenge aripo here. Nhau iripo ndeyekuti pangoita guwa vanhu vevakadzi zoti pagara vakadzi 3-4 pakangotaurwa kuti mainingi vakati zvakati, iwe ukadaira anogona kusarira iwewe. Plus ini yekuti munhu wacho iye akarohwa aita kadiki pavanhu vacho vari munyaya, mazi ndimba iwe kaita kachitotori. Saka hapana kwatine tichienda, takatomira. Alright, saka rubatsiro rwamukunyanyoda kumhuri yeZimbabwe o kunesu veDrewmas media nderupi? Isu tikuda rubatsiro rwokuti mai havakwanise kurapisa munhu 1, 2 mai vamboenda kujera, vambonogara ikoko, nekuti dai akanga ari munhu ane mwoyo wokurwadziwa, musi wazvaitika dai akaenda akati sorry, dai akatonyepa pamwe kuti mhepo yanga indibata taitozvinzwisisa, nanhasi asati atombosvikapo kana kumuona. Alright, tinenge takambunzwa mashoko ekuti vaiti chero mukaenda kupi endai kwamunoda, hapana kana chandinoitwa, hapana zvinoibatsira. Ichokwadi here? Ini mashoko yawo haana kusvika munzeve dzangu, asi kuti nemaonero andakazviitawo nezuro zvinoratidza kuti vanenge vari kutemba neizvozvo. Vari kumbotembei? Hatizozivi zvekuna vaprofita vanenge vachingonopinda-pinda, pamwe ndacho vanenge vachitemba, asi isu takazvimirira sanhomubani, nangu akaenda panganga ipi havana zvavanokwanisa kuita. Okay, mhuri yeZimbabwe ndofunga mambonzwa zvatanzwawo nevavakidzani nevamwe vangu varipo pane chitiko chakaitika. Tatongoti regei titange kusvika kapane madzimai tisati taende kude kuti togona kuzongoma togona kuzongomhanyisa apa tasangana tiri tu niko mnenya kuchiya nyabali aiwa mhuri yeZimbabwe, izvozvi tichati takuda kuenda kumba kwemai vanova ndivo vakarohwa. Ngoba indaba esize ngayo lapha khanya inzima, asifungushayo lapha siyakhona, so hayi siyabamba kahle lamama ekhethu siyabaleka masongasi kuyashuba, kodwa hayi sifuna ukuzwa kahle kahle ukuthi ushayelweni kuhambe njani, awungeke ushaya umuntu ozithweleyo, akwenzi. Asiwazvinzwa kakuti vanhu vacho isame age, vanhu vakatongoenza nanzi mukadzi akarohwa anenge ane 21 years, then mumwe wacho anenge futi ari kuma 2000 or 19. Saka ipapo pane nyaya kuti chii chakamboitika, vane magrudge here kana kuti hatichazivi. Ama2K afunguswalisa nzima ama2K bayazinto bayilwelayo, asiwazi kwini kodwa khanya khona bakulwelayo nje ama2K indaba zabo zomakuwo. Miriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekuti pogwarairi.
ugwarare upenyu. Mhuri yeZimbabwe ndofunga sekutara kwataita paipai tasvika pamusha sezvamuringoona kuti chitaure nababa vanova ndo vane mukadzi akakuvadzwa. Asi problem yaitika ndeyekuti baba vacho nyakuroverwa mukadzi vari kutoprotecta kutodefenda munhu anova ndiye arova. Uyezve matauriro azviri kuitwa hanzi zvonizvo baba nyakuroverwa mukadzi ishamwari anonzano ishamwari yenyakurova, uyezve hanzvadzi yavo tete ishamwari yenyakurova, kuti azodzoka achinyatsomurova tete vanova ndo hanzvadzi yemurume akaroverwa mukadzi ndiye akatswinyira kuti dzoka, hapana zvawamita zvidiki zvinyatsomurovesesi, apa ndiye anga aripo pamba nehanzvadzi yake. Kuti isusu titaure navo vabva vatanga kutongotaura kuti munoda kutibatsira nei, isusu tisi takaroverwa munhu, imi muri kudei, hatisati takuda help yenyu. Saka mhuri yeZimbabwe isusu taona kuti hapana zvatingaita, hatingamanikidze vanhu vanova ndivo vakuroverwa munhu vanhu vacho vachiramba. Mhuri yeZimbabwe ngiyathemba alizile abantu abesigabeni bekhuluma, abantu omakhelwane lalapho umama lo wabalekela isiya khona bakhuluma bonke abakunjani awubakona kusenzakala. Kodwa sithe sifika lapha emzini kamama lo sithola ukuthi ubaba wangikhona nguyophumuleyo, sazama ukuthi sikhulume laye ukuthi kuyini okwenzakalayo, sizwe uhlupho olunje abesigabeni bakhala bathi kulo umfazi wenu khanya ingani ulimaziwe since ezithwele. Kodwa hayi khanya ingani ubaba wangikhona yena uyanjani uvikela lo umuntu onjani ochaya umfazi wakhe. So asikwazi ukuthi bafuna uncedo kumbe bafunani, ngoba thina sitshayela ucingo kade besitshela ukuthi hayi indaba ekhona ukuthi umama lo ozithweleyo kulento eziningi esezenzakele emzimbeni wakhe, isibeletho khanya sidabukile kuhamba so thina sithe sifika kwakhanya ingani ubani u-anti wangikhona lo baba lo ndoda lo etshayela umfazi kade bezibabebe baba sibili bekhanya bengafuni ukuthi indaba yangikhona iphume, bekhanya bevikela umuntu ochaye umfazi wakhe. So mhuri yeZimbabwe indaba ezinje sikwazi ukuthi kuhamba njani, khanya kodwa ngokukhona khanya ingani kule ndaba ekhona ephakathi ecatshileyo abazama ukuthi becatshise. Unkazana wangikhona ngumntwana omncane kakhulu ukuthi asikwazi ukuthi njani engazinceda njani. Sithe sikhuluma off camera abahlala khona apha bathi hayi ngumntwana omncane abazali abakho base South Africa, kodwa yena uthe ezivikele yasola ukuthi njani etshela ubani. Kodwa mhuri yeZimbabwe asikwazi ukuthi kuyini okwenzakalayo, ubaba wangikhona uvikele umuntu ochaya ubani ochaya umfazi wakhe. So asikwazi ukuthi maybe kulokunye singakwaziyo ukukhona, ngoba abantu nxa bekhuluma bathi hayi u-anti ungubani ungumngane womuntu onjani ochaya umfazi. So asikwazi mhuri yeZimbabwe ukuthi kuyini okwenzakalayo. U-Andrew Chone sithi thonga ithinzo ukuthi chiri kuitika. Mhuri yeZimbabwe kozi isusu nyaya yatanyanyofambira tanga tabatikana nekuti uyu nyakurohwa akakuvara, zvaitonzi paari kumwa mvura iri kunobuda neukuku haachatokwanisi. Asi kusvika pamusha pacho kuona muridzi nyakuroverwa mukadzi ari kutoprotecta avo nyakurova, isusu tobva tashaya kuti toita sei. Ende zviri kuratidza kuti pane zvakawanda zvinoitika. Mwana uyu haana vabereki, haana veukama vari padhuze, ana mai vari kuSouth Africa, uyezve murume uyu anenge sekunzwa nekunzwa zvichitaura nevanhu zvinonzi anomboti rohu, anomborohwa, ende dzimwe nguva haana wekuudza, haana kuti oudza ani. Vanhu vari kutochema kuti vawane help inharaunda nekubatikana, because ndofunga mambona mamwe mavidheos tine masawira anga achitofamba netsoka kuratidza kuti vari kutorwadziwa nezvaitika kuti vafambire nyaya dzacho. Asi varidzi vacho dai ari mumwe munhu kamurume ndiye watani takatarisira kuti anga ari munhu ari kubatikana nezvaitika, asi haana kana basa. Ari kutoti muda kundibatsira nei, mukudei, mimi ndimi makugona kubatsira nyaya dzakadai tete. Vari kutotaurisa apa havasi pamba pavo, hanzi vanotogara kure uko, asi ndo pavanotoswera vachitotonga imba hanzvadzi yavo. Saka apa pane nyaya, mwana uyu ari panguva yakaoma yekuti izvezvi hatizivi kuti mwana achasununguka anenge akaita sei, uyezve iye kondishini yake zvamira sei, achagona here kuzoita vamwe vana kana kuti chii. Ipapo pakaipa mhuri yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe ngiyathemba ukuthi kulabanye abathi bafuna ukubona ukuthi
umuntu ochayileyo ngubani sehlulekile ukuthi sihambe siyemdinga khona ngale ngoba kade bekhuluma ukuthi hayi umuntu wangikhona khanye ngane kade emapholiseni kade bonakalisa bona ukuthi hayi ngangcono phela thina siziye njani sizibuyelele ezindlini zethu sibuyelela lokho esilakho khanye ngane abantu bona labe sikade sibazwela usizi abala njani ababona abalasiza abafuna ukuthi bencedwe so asikwazi ukuthi umntwana lo ozithweleyo uzakwanisa ukuthi belethe njani uzaba labanye abantwana yini into kade ikhalewa ngabomama bekhala ukuthi kuyini nxa umntwana echaye ezedabuka isibeletho uzaba labanye abantwana yini uzabeletha kahle yini impilo yakhe uzaqeda yini lokho esizwa ubuhlungu ngesibeletho kodwa khanye ngani abantu bangikhona bayithethe indaba yangikhona bayilulazisa Chiyera musataurise kana kuti hanzi nyakurova ndichiyera. Aiwa ndiri kuitira soko kuti ndivharise mahwane edu. Apa hanzi chiyera ndiye Samson. Samson ndiye wekuuraya shumba. Saka muchimboona dzimwe nguva sekuru vangu kavachimbopusa ndoti sekuru ingaburi shumba one with the lion unotoona ndopane nyaya. Okay. Soko singakhuluma phela ilanga lize liphume asitshele izimbabwe ukuthi lingakhohlwa ukusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Oh